Hande kutaudzira kuti undipase garden uchinyi magarden. Ndinotaura unotema magarden wakareva uzati. Handimiri pakare pano ndemira ndatema garden. Handichamiri dzokupasiwa garden. Ndinonozvipasa ndega wakareva. Kusungirwa chi? Kusungirwa ndega garden kurima mabagwe. Zvandiita manje ukatarisa ukanangara mambe chivero akareva ende vaziva handiti ndaitodya sadza pakare pamba pavo paye ndingovataudzira ndakatenga magadheni ndienda ndavataudzira ndatenga magadheni aiwa mutemo unoziva here mutemo unoziva mutemo hautarisi kumagadheni kwakareva ndiraunepisa kuisa Vanhu vese vakaenda- kuzasepisa kwakare kuya kuya kochena mira ndikuudze vanhu vese vakaenda kumusangano vakadzidziswa nezvenharaunda nemudunhu handiti hakuchabvumirwe kutema miti kana kuchera pese pese namambo chivero unozvinzwa zvandikutaura kuchera pese pese pakareva Ukangobatwa- riri kutengeswa uchegutu Ukangobatwa- wakarevanochera vurere ndinorizadza murori yangu iya isingachafambi isina mavhiri Ah, rakananga uchegutu uchazodemba handida kutaurira wanga uri wanga usiko kumusangano handina kuenda ndakaziva kuti masabhuku ari kudiwa ndakuenda ini vanhu vangu vanhu vese vakaudzwa hapana asina kudzidziswa nezvo iwewe ukaita nharo hameno asi ndakuudza idzi inharo dzandiri kuita here dzepakare inharo kai eso ndiri kutokudaidza kumusangano musi wechina pakare pai pandikupinda Yes. pane uyu jonzo uyu handiziva kuti akanyengana namaisimba pakare pai magadheni saka ungoda unomupasa mombe mbiri Ah, yaye watotanga iwe ndozvo zvimwe zvezvimwe zvakataurwa pamusangano kutaura tichi Pane nyaya dzenyu mambochivero ndonowapasa nyanga mbiri izvozvo iwaisabu pane nyaya dzenyu dzamunofanira kutonga ndizvo Eh. dzimwe dzacho dzamusingakwanisi dzinenge dzakuremerai munoenda nadzo ku kwa- kuna kuna mambo naiwe mwana wako asiziwa ndoremerwa nenyaya here pakare pano Ah, pandiri pano maiwe. kungochaja muno mombe mbiri Ndakadaro chete chete. mombe mombe nechimhuru chakadai chimwe chokurira vana vangu ndinetseka nei pakare pai kudaro chete ndakuudzai musazoite musangano mamusikoka ndandakuenda musazoita musangano ndina kuudzai apa yatodzidziso yandakukuudzai mukangodaro ndomene haichemedzi ani mazviwa Iye akapasa mambo mapepa ekuti tisachera kumurongo Eh. isimba ravainaro unozviwa manje ndoda kubata tsuro katsuro dzoenda pakachena pakuti ukaitandanisa pano ipapa uipika ndari kudai ukatoibata katsuro kanonetsa kumanya here pakachena manje unosungwa kusungirwa ndabata katsuro aiwe kuenda kujere chaiko chaiko imhosva hombe yaunenge wapara iyo apa yakatoro ndakabvisa pa ndinotora kwa mombe dzingotorwa mbiri dzikuya panyumba pangu pakai handi usazoti handakuudza apa ndatokudzidzisa zvatakadzidziswa kumusangano iwo ngosiko ndandisiko Eh, une musoro wakaoma iwe. Une musoro wakaoma udi kuenda kusangana ndisi ehe uchazosangana sauri kwai ndisachera kumuronga kwakare kuya kufamba kuya wakangochera chete chijere ende unonoripiswa waripiswa namambo woenda kujeri wezi wakadzidziswa wakatadana Ah, saka wototaudzira raini rese ini handina basa rekufamba ndichitaudzira vanhu aiwa ndingachera muronga. ndiyo ngatimbovarega vanhu vachere vachere Wangwasira vasungu musangano, ndiwe ngativachere ngativarege wataudzira vachere vasungu Eh, tikavataudzira tikataudzira ndara yake havaende kwamambo kwakare kuya ngativarege vatange vasungwa namambo voenda kupolisi vombonoita vombohwa kuti ndadzoyenetsa sei kwakare kuya Eh, ngativasiye ngativatitaudzire ndichavataudzira iweyoga avenakona ichi iwe ukanochera Eh. imhosva yako asi ndatokuudza Eh, pane nyaya iri kutaudzira pakati panapa unoona makare muno mamambo chivero munomu mune vafana vamwe vanogona kuumba hari vamwe vafana vanogona kuridza magitari vamwe vafana vanoita zvearts izvi takataura naMP naava vanonzana wenguwa uyu vanonzana wakare wenguwa pachegutu uyu anochengeta kuofisi kwamambo uyu, kwaMP wenguwa vanonzani nezvenguwa uyu iye wamatauro ayo wakare tikuti tiitire vanhu tira kuti vanhu tisimudzire dunhu rakare rino ramambo chero rinei nenyaya dzearts idzi ndaa vanhu vari kuperera nhingi iye wenguwa wataura wachiyo aiwa ipapo ipapo wareva Eh, saka toda kuti vanhu vatizovanyoresa pasi pakare pai toita kuti arts dzevanhu dziende kupi dziende kumberi kwete kuti tengiona vanhu paTV pane zvimwe zvese zvawanga uchitaura apa ndopawataura Usaona- uda unochera pese pese Ndichera wopisa usango uda unobata tsuro ndochera kakumuronga ndoona mari Rima unowachiwa gadheni uwane mavegetables saka izvi zvakataurwa kuti kana uchida kuchera kumurongo unotanga waudza sabhuku pane pano ndine kutondedzera muti wekuti tema uyu uyu usatema uyu tema Ah, saka wataudzira Eh, aiwa saka wataura chakanaka iwewe tounayo saka uroti madhamu wako ndikasangana kumuronga kwandasimbosanganawo hauchanditonga iwewe ka Eh, eh, iwe uchanditonga iwewe. Ndikabatikana namadhamu wako iwewe. Eh. Handikupase mombe, ndinokupasa mombe kwarevu. Eh, saka wanyura.